Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja tauya nodzanyasi iro zuva rochina mwedzi uno waChiwabvu. Tiri kuramba tichikuyeuchidzai kuti mazuva 324 324 pachirungu ayo jobhosikara andori mujere pakaita kuoma chaiko. Tikaiti tinge zviri munhau dzanyasi tiri kufarawo kunyepai kuti sangano riri kuringa kuona kuti zvinhu zvochirwere cherumhungwe malaria pachirungu zviri kumbotekadziwa sei. Sangano riri pasi pochikoro chefundo yepamusoro cheAfrica University riri kunzi Malaria Research Program yoZimbabwe Etymological Support Program kana kuti ZENTO. Iyoyo kwai yatandawo izvezvi inenge yakusvika nzvimbo kwedu uno kwaMutoko. Tiri kufara kwai yange kugara iri kuitira dunhu roManicaland, asi kureketa kuno waingidziwa mari wakabvumidziwa kuti wauyewo dunhu redu rino. Kwai vanenge vari kusanganisira dunhu roMutoko, Mudze, UMP noHwedza. Aiwa, tinoramba tichizvitenda izvi, zvakatonaka. Taringira manje kuti tione kuti zvinenge zvimbotekaidziwa sei, asi tiri kuramba tichifara. Tiri kunyepai kuti muChiBuja akamboita ndiye mutungamiri wodunhu redu rino reMashonaland wemabuda zuva Abraham Kabasa akapfa musi womugwerayu. Kwai aitiwa gamba ronyika navamunangarwa. Tiri kuramba tichiti aiwa ngawazorore murugare watsanwa. Bato roCCC ragoreketa kuti Zimbabwe izvezvi yakuita kuhwadza. Wagotoreketa iwo masoko akada kunangana nokuti waMugabe wanga watori nani. Ukaona Mugabe nekuipa kwaanga akaita kunyangarako kunze ari nani, woziva kuti unenge waita kuhwadzisa vanhu zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione kuti zvinenge zvichipedzeka zvakadini. Apawo wagoburika wari kureketapo kare kuti wanhu wese wakasungiwa zvomatongerwo enyika wanofanira kuti watakanirwe mhosva dzawo waburitsiwe mumajere mawarimo, kusanganisira Jacob Ngarivume nowoko mutwakazi waye nevamwe mapostori aye, wese wari kundonzi ngawaburitsiwe. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi izvozvi. Nyasi di kwadoka kuti batai murefu batai mupfupi padandemutande. Wamwe wanoshamisika, wamwe wanovhunduka, wamwe wanoti takakunyepai, wamwe wanondoseka. Zvese zvanga zviri kuitika ipapo. Apo Cleopas Chidodo uya akaburitsiwa noAljazira ari kugoreketa kuti kwai Grace Mugabe agoita zvokutuma vanhu kuoponda nzou pabodzi pono kutora mangoda kwachiyadzwa aribe kunyepana navaMugabe. Kwai agoburika ari kureketa kuti ndiri kumbira ruregerero, zvakareketeka zvese manyepo paribe chana ndiri kuziva. Zvese izvozvo ndainyepa kuti vanhu vanga vatoda kundifundzisira wapwere wangu kunze konyika. Ivo vanhu vanondomukira kutoti todawo kufundzisira wapwere kunze konyika, paribe kana chimwe chinja mareketano zvacho. Agotoendera mberi akati kwai vanhuwo vanga vaisa chefu munomadhiringi ataingomwayo. Ime zvakaita kuoma chaizvo. Rekai hedu tiite zvokunyarara, kwai ndozvo meso muromo bvira unyarara hako. Nyasi kumatarodzi mhosva, Mgwicho waperekezera mpofu, Siqokoqela mpofu apo makore 20 ogara mujere, achinzi akabhinya mumwe wawo woukama hwawo katatu. Pakaita kunyangariwa. Abvanzi pokare anomwe mwedzi 2 apuwa yokuti kwai agoramba kutedzera zvaireketiwa nodare rodzimhosva. Pakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa iye anga ari kuringira mazuva apfuuraya kuti kureketa kwaaigweita achitsigirana nehurumende peno kuchagomutakanura mhosva dzachedzi. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiperera kupi. Wachiwenga wanga wariko kuchecheche kuchikoroko wachiparura kwai chirongwa chokuti vanhu vagare wakasimba wakagwinya. Rekai tione kuti zvinenge zvichimboita sei ipapa. Unoti vanhu vanogwinya nokusimba nopapiko, iwo wagara wachigwinya nokusimba nokutekaira nzvimbo refu, waribe kana chokukwirisa pokare migwagwa iyo yakaita kunyangariwa. Heno kuti kumwe kureketa kwawo
wanga wari kunyanyodii. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvimbopera sei ipapo. Hurumende yedu yagoreketa kuti kwai izvezvi yatomirira vanhu vari kuda kunzi vabve nyika yeSouth Africa kana dare rodzimhosva rikandoti ngavabenutsiwe kunyika dzavo. Kwai wese takatomirira kuti wauye, tiri kuda kutovatambira nomaoko nomabvi nomagokora chaiwo kuti uyai mese. Asi chiri kushamisa ipapa kureketa kwavari kuita kuti uyai meseku paribe kana chibodzi chawati waisa pazambuko roBeit Bridge vanhu vandoriwa mubodzi wavari kusenza. Hapana zvimwe zviri kuitiwa kuratidza kuti vari kutonhadzirira kuti vanhu vakawanditsa vanokona kundouya nguva yebodzi. Unobva wazvisaya. Asi rekai tirambe takandolinga kuti penu vane zvimwe zvavari kuronga, ticharamba tichiringa. Kunzvimbo yoshamfa heno chaputika ikweyo kwai chatoita kupwanya mawindo akawanditsawo vanhu nozvimwe zvinhu zvaitadza kuzikana kuti chii chaizvo chanyatsoitika. Unobva wazvisaya. Asi tiri kundoti zvakadando dai mapurisa anoringa anokuferefeta zvoruzivo rwosainzi kuti chii wazive kuti chii wagotinyepa. Tikaringa dzomabhizimusi, kambani yeOld Mutual yagoda izvezvi yakokera pfuti yayo manje yakanangana nokambani dzakaita sana Ecocash. Waparura kambani yavari kuti Old Mutual Digital Services. Rekai tigoringe kuona kuti ine vanenge vachizviita sei. Wari kuda kuringira kuti wagoite zvokupa vanhu zvikwereti pabodzi pavo nokudidi nokusenza kunoita Ecocash kuya wachiitawo zvavo. Takuda kuringira kuona kuti wachambonyatsozviita sei ipapa. Tinoramba takandoringa pazvinenge zvichiitika zvo. Peno wari kuda kutoya kobatsirana kuti wati kame noEcocashyo, heno ticharamba takandoringa. Kambani yoCaledonia iri kuzama ili kuzviburitsa kuti iripo pa vanhu vari kuburitsa goridhe zvisiri pamutemo. Wabva watoreketa kuti isusu tiri kutengesa tegani goridhe redu kubva ipo taenda pamusika womari yokuAmerica paVictoria Falls. Kwai izvezvi aiwa tiri kutengesa goridhe redu tega kuti tikone kugounganidza mari yatinoda kuseenzesa kuti tikone kuita zvakanaka. Ndipo munotoona kuti panenge paine kunenedzerana kuripo kwakahwanda. Asi ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Dzomitambo, Simba Bora iri kutamba noCranbourne Bullets mangwana kuNational Sports nonguva dzotatu dzomasikati. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa, bazi rinoringa nezveutano ikweyo ragoreketa iro kuti riri kuhwadziwa fani nokuti rino kumushonga hodziwa mupengo kuya kunosvika mamirioni 25 kuribe kana vanhu vazhinji vari kutora. Izvezvi kwai zvinotoshamisa pakatoya munhu akati ndiri kuda kutorawo kamushongaka. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi izvozvo. Wanoita zvokuchuchisawo National Prosecution Authority kuSouth Africa wagoreketayo kuti kwaiye Thabo Bester agoita mbiriyu kwai achaisiwa kuti agotongerwe kuponda nokutoti zvimwe zvakaburika mukuferefetiwa zviri kuratidza kuti ndiye anomhosva. Unobva watoona kuti nyaya yachona inenge yeida kutonzi ipere paribe kana chibodzi chaitika. Peno yaachabatirwa basi nyaya yekutiza mujere. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Kwai kuBotswana anonzi Nigel Amos aimhanya uya apowa makore 3 okugara panze asingamhanyi asingabvumirwe kumhanya. Pokari akatorehwa nguva dzese dzaagomhanya kubva zuva rochina romwedzi wachikumi wogore rapfuura 4 June 2022. Zvese zvanzi kusvikira izvezvi paribe kana chibodzi chiri kufanira kusenza ipapo. Imi kutora zvinodhaka kunohwadza. Asi dai wazviziva vanhuwa waita tuzvino. Rekai tione kuti ichapera sei. Kunyika yeRwanda vanhu vapfa mukutsvedza kwomadhaka akawanditsa ikweyo, landslide pachirungu, kwai wasvika pa130 130. Asi vari kuringira kuti vamwe vachatobatika vakawanditsa. Zviri kuhwadza. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mweya wakapfai dai yazorora murugare. Kukinya hurumende ikweyo kwai yafunga kunota pokare kwaida kuti ingidzire mari yomutero unosvika mu5 kubva mu100 pane bvudzi rinopfekewa musoro riya risiri rowanhu asi bvudzi rokutenga riya.
pabodzi pono ndebvu dzokutenga dziya, pabodzi pono tsiye dzekutenga, pabodzi pono nzwara dzokutenga. Ndipo unotoona kuti waita kuifungira mari. Rekai tione kuti wachabudirira chere ipapa. Heno kuti William Ruto wari kufungei chaizvo tinenge tindolinga tiona. Kwai akanzi naJoe Biden ndiye apinde kotungamira bhangi pasi rese. AJ Banga achatanda basa rache zuva rechipiri mwedzi uri kuuyayu. Tinenge takandolinga kuti zvinoita zvichaita chere kana kuti palibe panyaya yekutekaidziwa kwemari pasi rese, nokuti zvinhu zvinakire vanhu vese pasi rese. Tiri ipapo mabuja, rekai tidifame kwanyasi, toboyana zuva ramangwana. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.